Nai vakomana dai mawedzera yaita iku. Nai vakomana ngoma keyo gaita kadeke. Nai vako dai mawedzera yaita iku. Nai amai ngoma keyo gaita kadeke. Nai vakomana wedzera yaita iku. Nai vakomana ngoma keyo gaita kadeke. Nai vakomana wedzera yaita iku. Nai vakomana ngoma keyo gaita kadeke. Right, panapa ka ndine murume ari panapa ka. Murume ndamuona achirova ngoma. Paanga achirova ngoma pane zvanga zvichiitika. But inini varume ka inini ndangozoti ndingambokundwe kuridza ngoma nemurume uyu. Indiri kuiona ngoma. Iye ari kuita yekufila nemaoko. Saka toda kumboita competition timboona kuti ndiani achakundoridza ngoma. Makuru wati murise? Ndiri right baba. Yeah. Right, zita munonzani mungoma? Ini zita ndotwa YeJiti Amai. All right, kore kuti Jambo rakabva ku? Jambo nickname iyo. Nickname ndo yavari kunyanyoziva ka? Yeah. All right. Toda kumbokubatirai ngoma. Onai mumbonai nini? Right, ndinda kutanga makuru. Yeah. Aiwa, zuzu ndikunda. Mirai mukoma. Mirai mutange manatsoona. Aiwa, zvaramba. Aiwa, zvisi zvamwe. Haba ndokunda ichi. Mborowa ichi mboni. Ndomborowa. Jambo. Right, nchida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, zuro ndizuro takanga tiri kuGoku handiti. Zuro ndizuro tiri kuZhombe tikamboti kuSolomio. Aiwa, mwaka uno tazouya kuno kunonzi iko kuchi? Uzumba handiti. Nhasi tiri kuno kuZumba. Yes, inonzi Chikwira Ward. Ward 13 ndizvo. So ndokwatiri ndokwandasangana namukoma wangu. Mukoma wangu is an entertainer. Ndo zvandokwanisa kukuudza because ndaona vachientertaina vanhu. Patorwa ngoma, pakabva paiswa ngoma pakati pevanhu. Ngoma wangu wobva watorwa, wobva vabatwa ruoko. Ndopandinetsa kuti vaita zvekubatwa ruoko, wobva wasvitswa pangoma, wobva vabatwa maoko, vakabva vaiswa pangoma. Handiti? But zvazobuda ipapo ka ndazoona madzimai akuita seanotunga pasi, chiuno chiri mudenga vachitamba. Vana baba ndaona shangu ichisimuka kuenda mudenga. Ngoma wangu munofara here? Ini ndinofara baba. Handiti? Aiwa, ndafara zvakanyanya pandakuonai baba. Yeah. Handiti, chekutanga mukoma munonzani imimi? Ndozvamambotiudza hedu patatanga video, but natsotsanangurai mukoma. Munonzani, mune makore mangani? Mune mudzimai here kana kuti muchiri kutsvaka? Kana kuti avepo? Mudzimai asati apo. Ini ndine 34 years. All right. Yeah, ndakazvarwa 92 musi 21 March. 21 March. Zita muchinzi ani? Justine. Justine ani? Justine Amai. Justine Amai. Yes, ngoma Justine Amai. Tudzei mukoma. Zvekuridza ngoma izvi. Yeah. Makazvidzidzira rini? Makazvitanga rini? Ende ndiani akakudzidzisai kuridza ngoma? Ngoma ndakutanga tiri wafana tichikuita ngoma yakarara so. Serious? Yeah. Mukoma, ngatimbodzokera kumashure muri mupano pachona. Imimi makazvarwa musingaone, ndiri kuona seuke manga makabatwa ruoko. Makazvarwa musingaone here kana kuti? Ndakatozvarwa ndisingatoona. Saka munombobvira makaona muupenyu? Kana 1. Serious? Saka vanhu munovaziva sei mukoma? Ndinobata mazwi. Zvoutoti rangu irori voice. Nyangwe ndikazouya muna December. Mukandiudza zita. Pamunouya handikanganwi. Hamusadaro mukoma. Chokwadi. Serious? Serious. Chero munhu akataura ari kuseruko munotonzwa kuti ndinhingi. Mukoma. Live. So ndikakuti panodanwa vanhu 2 kana 3 munototaura ndinhingi ataura. Kana kandiudza ake zita. Kana muchivaziva. Kana wandiudza zita ndikanganwi. Hamukanganwi munhu. All right, perfect. Ko zvekuridza ngoma mataura enyu kuti makadzidza muchirova zvigubhu, but makazozvidiscover sei kuti mimi munotorwa ngoma zvoda? Ngoma yakazotanga kurohwa pakashaya sekuru wangu inini Justine. All right. Apo ndanjiri kamunhu kapfupi. Ndakagadzikirwa dishi panaita kumira padishi. All right. Ndakauchirwa mai. Ndairwa dzichechi. All right. Yeah.
Dzechechi mairova dzipi dzacho? Ngoma United. Yenda zvakadaro. All right. Saka mimi ndaona pakaungana vanhu panapa ndiri. Izuva rei nhasi riri kurangarirwa panapa? Izuva rema-blind men. All right, ma-blind men. Kureva kuti vanhu vanorarama ne-disability, handiti? Ini ndinoiti different ability because saizvozvo ani muri kuona kuti munotoita zvinhu zvenyu but munongoita chete nenzira yakasiyana nevamwe. Yes, so Mkoma, imimi mune kwamunombodanwa here mumagungano muchinoridza ngoma? Pamwe ndinombotoenda magungano makawanda. Serious? Kutonzi Mkoma Jambo vari kuuya kuzobata ngoma? Inoti titoibata zvishuwa. Pamwe kana munhu achichemwa nechechi, ngoma yacho tinoirova. Yechechi futi? Ko kana pakorohwa dzimwe dziya YeJiti tinoibata futi. Munobata ngoma YeJiti? All right. Challenge yamunotiwo tinowana ma-challenges akati inini semunhu akakura asingaoni ndeapi mungoma Jambo? Ma-challenge andinotoda ngini? Amunosangana nawo? Ini mukurarama kwangu ini muupenyu hwangu. Amai vangu inini vakabereka inini. Havandide. Vanongondisiya ndikutambudzika. Izvo ndina amai vangu vamwe vandogara nawo. Wanoitwa ivo my praise. Pane pavari pamumangu. Ndo vandinogara nawo. Sei muri kuti havakudei Mkoma? Because kune hanzvadzi dzinoshanda 1-2 Patience naIrene. Vanoshanda vachiva netype dzechikafu. Ino handitumire kana 2 kg. Hanzi iwe unotoya kumba kwangu. Manje ini handikwanisi kugara kumba kwavo. Nekuti murume akawaroora chidhakwa akadhakwa anotanga kuti harafu kuti mukape munhu asingaone chikafu mukuchengeta munhu asingaone panapa hazvina chaanoshanda azviite. Sa munonzwa sei pamunosangana nemazwi akadaiwo? Ini ndingotenda kuti kusagara nawo chete kungowasiya wachiita zvavari vari kumba kwavo. Mwari ane chekuita. Kuchikoro makaenda kuchikoro kusvika papi? Kuchikoro handina kuenda, asi guru wangu wakashaya wainzi Justine wangu vakandinyoresa paJRSG zvanzi munhu yana ane 13 years. Ndobva washaya ndine 10 years. Saka pakabva pazoshayikwa munhu akakuendesai? Asi guru wangu Fibion wakambozama-zamawo ndobva watorwawo munanyadenga. Saka izvozvi munogara nani Mkoma, muri kuchengetwa nani? Apa ndina umwe mama wandinawo amune vari kusaidi koku. All right. Nani umwe wamogara naye kumba? Pamba pangu chaipo inini pandaigara hapana munhu. All right. Saka mumzi wakatongonzwa tsitsi wakati Jasi haungagari wega. All right. Saka mabasa mamwe amunogona kuita Mkoma Jasi ndeapi? Ini ndinoenda kuchigaro nokuchera mvura. Munoenda makatungamirirwa kana kuti mega? Kana kuri kumvura ndoenda kuchererwa. All right. Kana kuri kuchigaro kungotunga tsapo ndopira dzola racho ndinoisa muhomwe ndakaenda. Mega? Munotoita zvese zvekuenda kuchigaro muri mega? Kana ndakusvika panzvimbo yachone ani pane pakati miti chichi ndikati vanaziva kuti apa pakanyangara ndopfuurira muchena ndinoda kupinda parodo ndasvika. Aiwa, pamunoti mune muchizama kuita sei papo? Ndinoda kufira kuti pandiri kuenda hapana pandinozorowera here. Sa mukatodaro munotofila kutoti pamakuenda muroye? Ndikangodaiwo handimukonzwa miti inodaira. Musadaro. Miti iri kupi? Iri uku. Mazviziva sei Mkoma? Mana. Sense of feeling yangu ndandoshandisa. Saka muri kuti mimi sense of feeling yenyu yakatooma zvekutodaro ati? Yakatonyanya. Handiti? Ko kana izvozvo achiri masikati kana amanheru munozvifila here kuti kwasviba? Pana tuchiri totonzika kutochema kuti kwiririrwa zvatikunze kwaita sepadoko. Saka munobva matoziva toti padoko? All right. Kana kuri kufamba ako masikati nousiku Mwari vanongochengeta. Chimwe ndezvipi zvimwe zvamungati munoda Mkoma Jambo? Ini ndachido certificate of blind yekufambisa. All right. 1 nezvimwe zvekuti ndibatsiriko maprogram echi kana kungo kurima duku. Ndechido zvongoto ndingobatsirika kuti gore ratiri rakaoma. All right. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira Ngoma Jambo zvandichaita kunoku ku ward 13 inonzi chi? Ward 13 Chikwira ward. Chikwira ward handiti kuUzumba handiti. Tiri kuUzumba nhasi kwatauya pane mutambo uripo wevanorarama neurema wavari kucelebrate kansela
vekunoku vasvika pavakati aiwa totombo-celebrata vanhu vatinorarama navo, hama dzedu dzinorarama neurema, kusanganisa vana mukoma Jasi vari panapa vatouya kuti tiri kuva-celebrata zvakare ivo handiti, tiri kuvafarira, kuvaratidza rudo. So kune vese vanenge vachida kubatsirana navo, nhamba ndo dzataisa paskirini apo. Nhamba idzi ndo dza-ward councillor wavo aita chinhu chakanaka chekuunganidza vanhu kudai isusu tikakokwa tikauya. Aiwa maita basa mukoma, ngatirei kechechi timbonzwa kuti kewisirika nopera sei. Okay, YeJiti. Jesu vanoshamisa, vanoshamisa, Jesu vaniregerera zvitema zvangu, vanibhabhatidza nomweya wene. Vanoshamisa kwazvo baba, vanoshamisa, vanoshamisa Ishe Jesu vaniregerera zvitema zvangu, vanibhabhatidza nomweya mutene. Vanoshamisa kwazvo baba, tarirai ropa rache riri pamuchinjikwa, tarirai ropa rache riri pamuchinjikwa, tarirai ropa rache riri pamuchinjikwa. Vavakudzwe chete ipo pagorogota, pagorogota apo vakamurovera, pagorogota apo vakamurovera.